Show. Welcome to my channel. It's a Bomb Show Television. Musho my latest musho zvirikupisa. Nyaya yandauya nayo ndeyo video randaona tichitendera pa social media. Asi sanda kuradza video sandataura nezvevideo kana uri munyowani pa YouTube channel yedu usato subscribe pa Bomb Show Television. Consider subscribing. Please consider subscribing. Mahara kuti sei subscribe kana uchingoona video zvinorwanakirwa naro over like over ita sei over share opo vamwe kuti vaite vaone nyaya murungu ameno kuti airwara here akaenda paMasowe achida kunobatsirwa but kuti vacommunicate nemurungu uyu vanhu vepaMasowe vaifanira kunge vachiparidza nechirungu ipapo ndipo pakazoita dambudziko chirungu hachinazokwanisa kutamba chamadzibaba manje apa pakaipa da kuti muzvinzwire umbowo nditechi ndinawo da kuti muzvinzwire madzibaba vachita se vachiparidza nechirungu asi iko kwana murungu arwara zvekuti anoenda kuMasowe saka muZimbabwe makatooma zvekudaro zvekuomerawo nevarungu saendai kungo ndisu tega mablacks but da kuti muone video ndisinganyanyopedza nguva da kuti musangane nevideo muone madzibaba vachiparidza. Thanks for watching. This is Bomb Show Television. Musho my latest musho zvirikupisa. Because we are here to healing each other. Hallelujah. Amen. We are here to healing each other, Pastor Roy. Amen. Remember me. Remember me. Oh Lord. Oh. Remember me. Remember me. Remember me. Oh Lord.